ndinoda kukukwazisai vana baba nana mai zvakare vakomana nevasikana mhuri yose yavana vaMwari in all the corners of Zimbabwe, in all the corners of Africa and all over the world. Ndinokukwazisai muzita raJesu Kristu. Ndinouya zvakare neshoko. Ndinotenda kuti kwese kwandinokuwanai ndinokuwanai muri vapenyu mudzimba nomumabasa nomumaoffices nemuminda nekwese kwatinogara panguva iyoyi yakaoma yakadai pamazuva iwaya okupedzisira. Tariro yedu tinongoiwana muna Kristu Jesu. Tariro yedu tinoiwana mushoko raMwari. Kusimbiswa kwedu nokunyaradzwa kwedu tinokuwana mushoko raMwari. Just want to encourage you from John chapter number 11, the gospel according to John, verses number 1 kusvikira verse number 5. Now as Jesus passed by, he saw a man who was blind from birth. And his disciples asked him, saying, Rabbi, who sinned, this man or his parents, that he was born blind? Jesus answered, neither this man nor his parents sinned, but that the works of God should be revealed in him. I must work the works of him who sent me while it is day. The night is coming when no one can work. As long as I'm in the world, I am the light of the world. Panapa Jesu ukusangana nemurume akaberekwa ari bofu. Vadzidzi vanobvunza Jesu kuti ndiani wakatadza kuti munhu uyu azvarwe ari bofu? Vabereki vake here? Ndibaba vake here? Ndimai vake? Ndiye here? Naturally, isu savanhu, when calamity falls on us, when anything bad happens to us, when negative things fall on our way, we begin to feel condemned. We begin to feel kuti we are guilty somewhere. Nekuti zvakadai hazviitiki pasina anenge atadza. Nguva dzose toda kuwana anenge atadza, toda kublema somebody, toda kublema umwe munhu, noda kwesituation yatinenge tawirwa nayo. But I want you to know that in this world is a cursed world from the fall of Adam. Mwari unoti kuna Adamu, nyika yatukwa nokuda kwako, ichakumerera minzwa namafeso. John unotaura kuna 1 John chapter 5 unoti nyika yese iri mumaoko owakaipa. Saka zvakaipa zviri bound kuwira vanhu, zviri bound kuitika, zvirwere zvisingarapiki, even ana coronavirus ivava, ma-accidents, ma-earthquakes, ma-cyclones, zvakasiyana-siyana, ma-divorces, ma-disappointments, anoitika muvana vavanhu because we are still in this world. But I just want to say to you, kana uchiwirwa nezvinokuwira, rega kurasa rutendo rwako netariro yako kuna Mwari. Jesu unovapindura achiti, havasi mai vake vakatadza, havasi baba vake vakatadza, hasiri iye wakatadza, asi kuti mabasa aMwari aratidzwe paari. Mabasa aMwari anofanira kuratidzwa paari. Let me say to you, people of God, every situation that is coming against your way, that comes on your way, a negative situation, a painful situation, a situation that leaves you disappointed or in tears, is designed by God that his works be revealed in that situation. The works of God be revealed in those circumstances. I don't know situation yawakatarisana nayo, handizivi situation yekubasa kwako, situation yemari dzako, situation yemarriage yako, situation yekuchikoro, situation yako yawakatarisana nayo. Iyoyo ndo inonzi mairi mabasa aKristu Jesu anoda kuonekwa. Mabasa aKristu ngaonekwe. I pray that Jesus may reveal his mighty works in your situation. Kana uri urwere, I reverse that sickness in the name of Jesus Christ. If it's that pain, ngaibviswe nezita Jesu Kristu. Whatever situation yawakatarasana nayo, mabasa aMwari ngaaratidzwe mumhuri yokwenyu, ngaaratidzwe mubasa rako, muvana vako, mumari dzako, misodzi yako ngaipukutwe, mistoro inorema ibviswe. Tina Jesu unoshanda, tina Jesu unoita mabasa. He's the same yesterday, today and forever. As long as you put your trust in him,
He will never let you down. Ramba wakatarira kuna Jesu. Ndinoda kuti kumhuri yeZimbabwe ngatirambe takatarira kuna Jesu. Situation yatiri senyika, politically, socially, economically, even neurwere watakatasana nawo hwecoronavirus, simba raKristu Jesu rofanira kuonekwa. Nezita raJesu tinokunda, tinobuda, breakthrough yedu tinoiwana. Nyika ngairopafadzwe, vanhu ngavaropafadzwe, mhuri ngadziropafadzwe, kereke yaJesu Kristu ropafadzwe, muzita raJesu Kristu. God bless you.